Ndokuku ndokumwe ikoku kunovamwe futi ikoku asi Mai vangu vakashandisiwa nevanhu ava nguva refu vachingoashandisa vakaashandisirei mushandisiro iwowo ezvinozvi Zimbabwe yese yangoti amai ava utarise saizi yacho yavari vachingodhisa amai vangu dhisa amai vangu uroyi wavo wakaita sei amai vangu wakaitiwa inzwai tsitsi mukomendi inzwai tsitsi tarisai no saizi yavari wozonzi muroyi mukuru wemuzimbabwe ye yeah? Zvakanaka izvozvo shuwa. Imi musadaro. Nhasi tiri munzvimbo yeDolphin. Kazuai kazuai mhoroi makadini salibonani linjani. Tiri munzvimbo yeDolphin kunzvimbo yeMount Darwin. Ehe, nhasi chiitiko chatiunza kuno ndechemhepo. Mhepo dziya dzatogara tichikupai kuti mhepo yabata iri kuti zvakati, mhepo yabata iri kuti zvakati. Chishamiso chikuru, mhepo yakabata ikati iri kuda kuona Andrew Neshamba. Ha, zvakaoma. Hamuna kutadza kunzwa mhepo iri kuti iri kuda kuona Andrew Neshamba. Naizvozvo ndicho chikonzero chaita kuti tinge tichisvika panzvimbo ino yatiri muzuva ranhasi. Asi tisati tatanga chirongwa, kuti munzwise nhau iyi kuti iri kubva nekupi iri kuenda nekupi, zvazoita kuti mhepo izoziva kuti kuna Andrew Neshamba, regai tikupei uh, zvakaitika kumashure uko. Ndofunga munotondera tiri panzvimbo yeconcession, paconcession uh, hospital pakaitikawo tsaona yemunhu akarohwa nemheni. Eh, ndofunga muchiri kuitondera nhau iyoyo. Mukomana wekurohwa nemheni uyu akatanga aita tsaona nebhasikoro asati ambogara mazuva ndokubva azoita tsaona nechikochikari. Aita tsaona nechikochikari akakuvara inonzi collarbone ndokubva aenda paConcession Hospital. Aenda kuti arapwe ndipo paakarohwa nemheni zvakaita kuti titaure isusu kuti umm rufu urwu ka urwu harusi rwaMwari paita mweya wasatani wapindira. Kune vasina kuona nhau iyoyo regai timbokupai zvishomanene nekuti kuti tipinde munhau yanhasi musina ruzivo rwenhau iyoyi hapana zvamunganzwisisa. Mhepo kana yakuzotaura hamuzonzwisisa. Naizvozvo taakumbokupai Chikamu chatakakupai pekutanga kumashure uko ndofunga paane gore here kana kuti makore maviri taiburitsa nhau iyoyi. Ndini ndinova sekuru womukomana akarohwa nemheni. Chiitiko ichi chakaitika ndisipo, anga ana gogo vake vanova vadzimai vangu. Ini ndakazongoita zvokungofonerwawo Ndakuudzwa kunzi ndozvaitika. Pachinguva ichocho ini handina kugutsikana nazvo. Ndakazvitora sedambe. Pandasvika kuno shuwa nhasi ndasvika kuno ndaona ichokwadi chakaitika. Saka ini ndarwadziwa chaizvo. Muzukuru wangu afa, mwana mudiki ano 17 years. Zvinhu zvinorwadza kwazvo kuti chanyanya kuzondibata ndechokuti afa asina kana dhora. Ndoitwa Shingaime Senyama, sekuru vemunhu. E, mukomana uyo akatsikwa nengoro musi wa 13 March akanouya kuchipatara chepaconcession akaonekwa nadoctor akatorwa x-ray musi wa 14 March akanzi akatsemuka bhonzo repanapa akabhandijwa. 2 weeks dzake dzakakwana marimwe zuro dzakwana marimwe zuro ndokuuya kuchipatara ndakamuperekedza kusvika pabus stop akauya kuchipatara auya kuchipatara akanzi anofanira kuonekwa nachiremba zvekare kunotorwa x-ray atorwa x-ray ndokuchinyorerwa mushonga mapiritsi mamwe mabhandeji ndokukwidza kunoenda kudandamira kunotenga kufamasi vanotenga kufamasi vaakudzoka ndopavakanobatwa nemvura muroad vachiuya kuchipatara kuti vawasangane nachiremba zvekare vari pakuda kunosvika ndopavakanosangana netsaona dzemheni saka nazvino isusuwo takafonerwawo nemanesi kuti a ah, ndozvaitika kuno takazvitorawo sedambe asi munhu anga asingarwari munhu anga atori fit asi injari iyoyo ndoyaive ingoripowo nazvino zvakatikachamadza chiremba vakatomuongorora nex-ray vakati aiwa ari kutorikava zvisinei zvakawanikwa hazvo e, zvemheni zvakazoita kuti aparare kusvika pari nhasi ko condition yemudzimai iri sei e, mudzimai ari kutaura kuti akagwinwa panapa ndopasara pari kudzimba neiko kumakumbo asi nhasi zvinhu zvakuchema nomumachest ndomaari kuchema namo pari zvino akapirwa mubhedha kubva nezuro wacho kusvika pari nhasi but muchitarisa imimi paakaroverwa tingati tinonzwa kuti mheni inorova the tallest object eh, panga paine mitiwo here yakareba kana kuti ivo vega pavanga vari ndo vaitoratidza do vanenge vakareba nzvimbo iyoyo haa ivo ndo vega vakatoreba panzvimbo iyoyo mhm. ichokwadi icho eh, asi kuona kwenyu munhu ari kutambudzika nekuti aita tsaona ndi munoziva kuti tsaona haingoitika zvongoti munhu aita accident nechikochikari atyoka akurapwa obva ateerana nezvakadai sekuona kwenyu zvinhu zvingori natural here itsaona yangopinda here mumhuri kana kuti panofanira kunge paine something chivanhu chiri kuitika apo ya uri musi wa 13 march iwowo ari pakati pokunotsikwa nengoro ari munzira kunouya kuno kuchipatara hazvina kutora maawa maviri matatu ndokunofonerwa kunzi tete vacho hanzvadzi yababa wavo yake vashaya vadonha ndokungoshayawo zvekare iri musi wa 13 iwo musi waakwara saka nazvino nanhasi kureva kuti zvinhu zvisiri proper pakurarama zvakutoda kutoti zvitsvagiridzwe kuti chii chiri kumboitika nekuti marimwe zuro yacho nezuro marimwe zuro kuti vazoya nezuro ndo 15 days saka pane two weeks taviga chi tete wacho pa two weeks kucheck up ndopari kushaikwawo muzukuru wacho Rest Bowling inova baba vemukomana akashaika zuro eh, isusu ndichitaurawo zvinova zvinhu zvinorwadza firi yatiri kuita mudzinza medu tikada kutarisa munhu iyeye afa pari zvino zvaa munhu wechifour tichingofa nenzira isina kumbonaka totangira kubva kuna baba vakatibereka vakangofa nekungodonha vachitamba redhiyo ndobva vatoshaika piri ndobva vashaikawo muzukuru wavo mwana wamukoma tikangonzi ah, mwana atongovhiringika zve two minutes takutofonewa nzi hakusisina munhu tatu tete ndobva washaika ndokungodonha futi zvino apa zvakachamadza futi tangofonerwa futi tisina kana two weeks kuratidza kuti kuno kwafiwa mwana arohwa nemheni yemoni saka isusu takuri kutsvagawo kana kune vabatsiri vanogona tibatsirawo kuti tiwane kuri kubva zvinhu izvi ah, ngavamboya vamboedzawo nepavanogona vatibatsire tiwanewo mhando yekukonzera kudai so ndoitwawo lucius kolimbo ndindira amai vakashaika tongoti paane two weeks anova tete uyu mukomana akarohwa nemheni uyu ini namai wangu vakangoti ibvei pamba vari mushe mushe vachitoenda kunotemha derere kumunda saka kumunda kuya havana kuzokwanisa kutemha derere vangotema rishoma shoma ndokubva vangodonha pasi kudonha kwavakaita takabva tatsvaga transport kuti vamhanye kumandarweni havana kuzokwanisa kusvika ikoko munhu anga atofa kare nguva iyoyo unova ndiwe musi wakatsikwa mukomana nengoro same day iroro anga iri sunday uyu mukomana uyu kuno kuti akanzwa kuti akadonha zvekuma 7 nengoro Ini amai vangu vakafa zvekuma 10 saka tichizongonzwa kuti kuchipatara kuchisina munhu kuno kuti tinzwa kuti ndozvaitika kunoko saka mafiro yacho ndiri kutongoona kuti yamwe chete isakazombotoya kufamba tichitonzwa kuti ah vanhu vaifanira kutoshaika zuva rimwe chete iroro sanezuro tichizonzwa kuti ah komana uyo anga akatsikwa nengoro uyoyo pangoita tumakuti tishoma shoma abva atorowa nemheni achitodzoka kuchipatara saka ndo zvanga chida kutaura isu kumbotiraya kufamba kuti vanhu takatozvinzwa kuti anzi havaifanira kutofa same day naamai vangu iri zvokuti mati maudzwa vari kukonzeresa izvozvo here kana kuti ingave ngozi kana chii chakaparwa mudzinza kana kuti pane urombwa ah, pane munhu akutokonzeresa munhu akutodya sadza manzwaka zvakaitika Nhasi uno mhepo yabata mhepo yakutidana. Regai tipinde munhau yedu yezuva ranhasi. Vanhu vakanzi vanofanirwa kuti vafambe. E, mavanzwa vachitaura vese vachibvumirana kuti vanofanirwa kufamba asi kufamba kwacho dhololo hapana chakaitwa. Vakabva vatonozorora kusvika zvazotanga kuitika izvi zvazotangawo. Naizvozvo mhepo iri kunanga vanhu vakawanda ya mukadzi uyu akubatwa nemhepo anga ari kumba kwake nemurume wake e, ndopaatanga manje kuita zvisinganzwisike kusvika murume azoti aiwa mudzimai enda kuvabereki vako naizvozvo pari zvino ari kurwara ari pamba pevabereki vake Vabereki ivava ndovaari kunanga zvakare ndovari kunangwa nemhepo kuti ndivo vakauraya iye mukomana uya uya wokurohwa nemheni. Havana kuzombofamba kana nanhasi havasi kuda kufamba. Kuti tikurukure navo yatotanga yaita nyaya hombe pasina ari kuda kutaura nesu. Vamwe ambuya vatotiudza kuti kana musina kusheedzwa nemhuri ino dzokerai kwamabva. Akuudzai nhau iyeye ndiye ari kuziva nyaya saka endai kwaari. Nhau yazuva ranhasi ndoyataakukupai. Andrew Neshamba ndiro zita rangu senguva dzese musakanganwe kusubscriber kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini ndinonzi Tobias Manyika Jongwe. Eh, ndikuda kukupai nhoroondo yomwana wangu anonzi Next Year Jongwe Manyika asiri kunzwa zvakanaka. Matangiro yaakaita ndanga ndisipo ndandiri musango ndichiitawo zvomunin'ina wangu akafira muhondo kusvikira ndamuwana munin'ina wangu ndakamuwana musi wa 10 September munzvimbo inonzi kwaChitsato area yekwaChitsato musango rekwaChitsato ndopatingamufukura tikaenda naye kumochari Chitsato kuKaranda uko ndiko eh, side rekukaranda inenge iri uko ah. side rokupapa dhuze rekupachanza hongu eh, eh. saka ndo pandakazonzwa kuti huyai kuno mwana ari kurwara huyai kuno mwana ari kurwara apa mukoma mwana wabamukuru anga atoshaika ndaita urwere hutatu kuti vafi vaviri munin'ina womusango nomukoma ndokuchitora ndikati vanin'ina chitorai mukoma muendese kumochari nditange ndamhanya kumba ndonoona kuti urwere hwandiri kusheedzerwa hwakamira sei shuwa ndakauya ndikasvika mudhari wedu senseni ndasvika mudhari wedu ndakashaya mota ndikaseta mota yekuhaya ndikaibhadhara 20 dollars ndandisvitsa pa pamba pairwarira mwana wangu ndikasvikawo ndikati chii chaitika iye akatanga kunditsanangurira kuti ndini kudzi ndauya ko uri kudei muzukuru ah ndakaurayiwa nani hapana kutaura ko yekudzi anoziva kutaura pana mai vake kuti zviite sei wangu wadii kuenda kudzinza rako tanzwisisa kuti ndiwe kudzi here nhasi uri kuenda kutaura pana amai vako ndozvinoitwa here Kunzi ee ndini Kudzi. Aitaura zvakawanda zvakawandisa zvokuti hazvinzwisisike kana kuti unzwe nhoroondo yacho kuti akaurayiwa nani akazoita sei e, ndiri kushopu e, ndiri kupi e, nenge akazondiuraya e, tonde akazodini akazo vese achingoverenga chichiita chitiudza chai chai munhu akakuuraya kuti ndiyani ndofunga marumwe zuro ndikazotaura kuti kana uri ngozi Zvandinoziva inini ngozi inotaura chokwadi kuti ndakaurawa nanhingi ndibhadharei zvakati kana dziri mombe ndoda mombe 10 nomukadzi pamusoro ngozi inobva yapera ko zvino apa ngozi yacho isingapere iyi iri kumboita sei ingangoti ini ndokuziva kwandinoita matangiro akaita kurwara kwakaita mwana wangu Pari zvino ndanga ndichitomurapisawo nomaporofita vanobatsira anga atodzikama anga atodzikama zvekutoti mumwe musi munotomuka muchitoita hurukuro naye nozuro akatomuka akatsvaira mumba akatsvaira dota tikatoita hurukuro mushe mushe asi handisi kuziva kuti chii chakumboitika inini nhau yamauya nayo vane shamba ndo maziro yandinoita oh. Asi tingati mukukura kwake mwana wenyu uyu e, pane here nguva dzamaimboona sekunge e, pane zviri kuitika paari kana kudii? Hapana chandakatomboona kana pakukura kwake kana vana vangu vese kukura kwavo kwese hapana wandakamboona kuti uyu ari kumbovhunduka kana kuti ari kumbodii aa ndikutotanga takatotanga kutozviona marumwe zuro iyoyo ano mwana achitaura kuti nozita ramwana naamai vake ndopandikatanga kuzviona ndoitawo knowledge bowling ndofunga vadzimai vangu vakabuda musi wechipiri vaenda kuchechi saka vaenda kuchechi ndanga kugarden saka ndakazongova ndaterewa garden kuti chii Uyai kuno kumba. Ndasvika kumba ndaona chi mapostori akaita se wakaungana. Takagara ndaona tikochiko kwakanaka. Ndikazoona adzimai angu vauya vakakwirawo nemotobhegi. Tokanuka kuti ko chii chiri kuitika. Ko chiiko chacho chikumboitika. Ayi ndofunga ndina ndizvo zvandishamba zvandinozivawo. Chii chamakaona chaiitika kumukadzi wenyu? Mukadzi wangu aingu aitaura achiti hanzi inini ndini Kudzi. Ndakaita sei ndakauraiwa achitaura zvakawanda zvizhinji aitaura zvese haa vaingotaura zvakawanda wanda. Ndakaurawa nani? Aingotaura hanzi ndakabaiwa na taingobatiwa akambotaura kuti hanzi ndini kudzi ndiri kushopu ndiri kushopu ndiri pafiriji vachiita sei vachitaura izvozvo ndizvo vanga vachitaura eh, saka ndizvo zvandinozivawo shopu iri kuno eh. Okay uh, hamuna uh, kumbobvunzisawo kuti wakafa sei? Aingoti ndakaurayiwa ndakaurayiwa zvaitaura ndakabaiwa ndini kudzi ndakabaiwa ndini kudzi ndakabaiwa mm. eh. But imimi pamamuchigara nemudzimai wenyu makamboona here nguva kana kumashure uko asati atanga kurwara kudaro kuti haa pane some, some changes dziri kuitika mukadzi wangu? Hapana chandikamboona because zvinhu izvozvo zvakatongotangawo vaenda kuchechi kwajesu ndiko kwavakatangirawo ikoko. Vakaenda achida kunobatsirwa kana kuti achingononamata? Vanga kutoenda kunonamata kuchechi. Ndochechi yavanopinda? Ndiyo yavanopinda. Saka hanzi ini ndasingadi kuenda kuchechi kudzo ndiyatonditi chi enda kuchechi ndasingadi kuenda kuchechi saka akangosvika iko kuchechi kwacho zvikatanga chi kuma 9 zvakangobata saka pavakatanga kudaro ndofunga vakatomboita zve 4 days vasingadyi kana chikafu vasingadyi mm. eh, vasingabatiki kana apa ndikutoona kunge zviri nani ko pekuti tinoda kuona Andrew Reshamba kana kuti mutori wenhau hamuna kumbopanzwa ah, ndakazvinzwa pane pamwe paisedzera zvavo mm. pane paitosedzera. Ndakambozvinzwa achizvitaura. Asi vaitongosedzera ipapa vachirwara nekurwara ikoko kwaiita ikoko. Saka paatanga kurwara imimi hamuna kuzomboisa effort yekuedza kurapisa mudzimai, makabva mamuunza kumba kwawo? Taitofamba maprofita ivava ndo vakati ngavamboita sei, ngavamboya kumba timboona. Handi kureva asati auya kumba imimi hamuna kumbofamba nemukadzi wenyu here? Taifamba. Maprofita vaiti chii? Maprofita Ah, munoziva maprofita havatauri katsananguro anoita sevanonzvenga, saka vaingotaura vachingoshandisawo munamato kuti vachiti zvinoita sezvinhu zvinoganuka, vaingoshandisawo munamato. Ndakakuudzai kuti zita rangu musataura, ndiye ngaapedze nyaya dzake. Asi zvakaipa here kuti imi munge muchitaurawo nesu muchitiudza kuti zvakamira sei? Ini handitozvifarira. Nekuti mama, wari yangu yezvino izvi, pekutanga ndandisiri kunzwa nyaya yacho kuti iri kubva nekupi, iri kuenda nekupi. Iye zvino ndazwa nababa vachiti aite ari mufiriji kushopu. Imimi ndiri kuona muri kubva kushopu, kana kuti ndimi munorana shopu, uyezve hamusi kuda kutaura nesu. Unditaure nemishiko indiri ndiri muroya ndinazve. Aiwa. Izvo zvanditombozvitsvaga mukoma Andrew, izvo zvanditodi kana kutozvinzwa. Nekuti ipopa zvatosimudza dzimwe mhepo dzakatohwanda kusenga zvakangogara. Nekuti isu tinenge tisingazivi. Ini ndiri kuda kutaurawo kubva pazvikatangira. Alright, taurai. Inini ndakarota Samike. ndiri hope. Mwana wangu akava achinditi ah, Mira yaswedere padhuze. Akava achingotaura kuhope achiti aka amai zvakaitika makazviona. Inini somunhu ndanga ndikarara ndakangodaira kuti ndakazviona. Ndanga singazivi kuti chii chakaitika, zvikanzi vangoti ah, amai akaronga tsoro iyi ndinhingi. Wakataura uye akataura sisi vangu ava chete. Vakangoti akaronga tsoro. Ndikati ho, akaronga tsoro. Ini handinawo kana shuwa ndakamuka hope ndichiudza baba. Ndikaudza hopa. Vatanga kuchema kugara pabhenji apa, ndikagara panapa. Vandazosumuka vandaenda kumabhaundi uko, ndikaswera shuwa ndichichema ikoko. Vandazouya panapa amai ndikatovaudza, ava asi handina kutombovaudza kuti chii chaitika. Handina kutombovaudza kuti ndozita randaudziwa. Vandangogarawo ndikazvinyararirawo, bva tazosumuka pano naiwa baba vacho ava tichizoenda kumba uko, bva tatanga kufamba tichingoti ah, munhu akaita se mwana akaurayiwa, mwana akaurayiwa, tichingofamba tichingoita magobe ekuti sende acho pasina chekubuda. Ndozvandikuda kutaura kuti ndozvandikarotesawo nomwana wangu izvozvo, asi pakuzogumisira kwazvo inini ndakazoenda kuchechi uko kwanengirikiri kwaKriswero. Chekutanga akatouya shuwa kuhoka akatiti handiziva kuti pamwe aida kundivhura pfungwa here, ameno. Akandirova shuwa tiri mbavha, ndakarara ndichirota kuhope. Ndamuka kuseni, ndarohwa nomwana wangu, ndaita sei, chii chaitika? Akana baba vacho handina kutombovaudza. Patikazoenda kuchechi taifamba mumakomo ndichingonzi aiwa itai sei, shingai amai zvinopera, shingai amai zvinopera, mukushandisiwa amai, shingai zvinopera. Shuwa ndakafamba makomo matatu yatikafamba, tazopedza bva tatanga kuti chipiri, tichienda chipiri chega chega, chipiri chega chega, ndichingoitwa munamato. Imwe ndaitoiona kuti munamato yacho imwe haina zambuko, imwe inozambuko zvadaitirwa. Saka ndasingazivi kuti patikazopedzisira kuenda kutinzi ah ama tende kotora gemenzi kwaKriswell rataifambira mumakomo nomuzvipiri, tapedza chi tapedza tapedza munamato yedu, tataenda kuye shuwa takasvika taiita munamato yedu, tazopinda mumba, vatanga kungoimbawo mavhesi, pane mavhesi akaimbiwa semunhu ndasati handisati nganyatsonamata chaiko. Ndakatangawo mhai manje kuda kunamatira dambudziko nekuti ko ndikuda kuziva kuti mwana wangu akarara nei. Vaimbiwa mavhesi hameno zvikangotanga kuitikawo pamberi se vachinzi ah, munhu uyu atoutsvaka atoutsvaka. Asi ndaitonzwa kutoti vanhu vakutotaura kuti chi munhu atohuka. Panguva iyoyo a ndikatanga kutoita ndaiita shuwa ndakarohwa neshamhu. Vakandirova mai vanyuma. Kundirova inini kudzi kurova mushakabvu. Kundirova kudzi inini amai kanyemba vachitanzi ukuda kuita mweya pana amai vako kuti ndaye iwe vakakubaya vachingosungirira amai vangu mhosva ngosungirira amai vangu mhosva ini kuti amai vangu ndovakadya mwana ndovakadya mwana kupi amai vangu ini kana vari ndizvozvo ndikuziva kuti ndiwe here kana ivo vari kuzviti vaishandisiwa asi hameno kuti chokwadi chacho chiri papi chaicho saka iwo ndowekudzi ndozvaaitotaura kuti ndinikuzi tisingazive kuti ndiwo amai vakudzanzi vakandidya asi amai shuwa amai vakashandisiwa vakashandisiwa amai shuwa kusvika pakuita se nouroyi hwavakapiwa amene vakapiwa amai uroyi vangu saka inini ah, amai angu nokushungurudziwa kwaari kuitwa paruvanza apo ari kuitwa imwe minamato isiriyo imwe inovakika imwe isiriyo achitomboramba achingoitwa ita izvi ita izvi ita izvi Asi amai angu akutozviona kuti minamato yandikuitwa imwe haina zambuko imwe ine zambuko. Asi zvakaoma zvikuitwa amai angu baba. Ndikuzviona. Ndikutozviona ndiripo baba. Saka chii chakanyatsoitika? Kuzosvika murufu. Zvakaoma. Andrew ndosaka ndikati uye pana amai vangu vakushungurudziwa nababa asi vakushungurudziwa zvavo amai vangu varipo zvavo asi amai vangu ah, vakumbira ruregerero kuti mwanangu ndita kana ndakatadza ndakatadza ndiregerere asi ndavanzwa ruregerero rwavo asi vamwe vamwe ndosaka ndanga ndichiti ndikuda kutanga kupi Vakarita tsoro asi hapana zvandichaita nokuti amai vangu vakutofa nhasi vakutofa nhasi amai vangu ini kufa chaiko vakasatokumbira ipapo kuti mwana wangu hakuna kwaari kuenda enda mai vacho vakunoti kutovauraya zveshuwa ndovatotaura nababa ivavo vakuzivana zvavakaita amai nababa Tokuzivana saka vanhu tivo ndovanga vataurirane kana vawirirana kuti shuwa inini ndakaparara ndizvozvo asi chimwe chacho ii uroyi wakashanda zveshuwa kushanda chaiko uroyi kushanda chaiko uroyi wakashanda pana amai vangu ii amai vangu vakashandisiwa nguva refu amai venyu vapi Iva, ini ndinitori kudzi nditori pana amai vacho ivavo mufi wacho oh. Tori ipapo pana amai vacho ipapo ndibude ipapo pavari ipapo vasina kunditi ndiite zvekutora kune vanhu avo vakavashandisa vanhu manje vanhu vava vachangoti tora mai vako tora mai vako ah ndisingada kutora mai ndikuda kumbovatora mai manje ndikuda kutanga vakaronga tsoro ndovandikuda kutanga Vakatanga wacho ndivanani? Atanga kuronga tsoro hamuna kumunhu ndatichi Handisati ndakunyatsovaziva saka ndiri kuda kuti munyatsonditsanangurira. Ndatakaronga tsoro ndamamirisei mukoma imbwa. Ndosaka manzi mutaura. Asi haisi mhosva yavo vakaita sei? Vakakumbidzana muusiku muuroyi vakashanda. Saka vari kutuka nei? Chavakutuka. Ini ndine muroyi manje ndakakumbidza. Ah, musi. Ndikumbidza ndizvozvo. Vaisa amai vangu ndizvozvo. Vabaisa amai vangu. Hazvina mhosva. Vabaisa. Saka Kudzi wakabaiwa naamai vako neavo vese vari tu. Atete, atete vangu vakafa ini. Ndiwo akandibayisa. Hama yavo ya ya baba. Atete hanzvadzi yababa. Vakanditakura muchisero tichienda kunyandiro ndandiri muchisero mamboti mimi here kutaura nama zvimwe zvacho handitaure manje handitaure mukutoziva mega zvandikutaura ipapo ah, inini so zvakaoma zvakaoma saka zvochiitwa sei nhai sahwira iye zvino Mamiro azvakaita zvochifambiswa sei? Ndanga ndati kuti ndibaya amai vangu handisi kuuya. Eh. Ndanga ndichida kutanga vanhu vakaita sei? Vakazviita izvi. Ndanga ndichida kutanga. Saka uri kutadziswa nei? Eh, Zvakaoma, zvakaoma. Imi. Zvakaoma. Kutaura zvenyu. Nekuti ka inini kuya kwandaita kuya kuzokubatsira. Ndosaka ndabva kuHarare Eh. kuuya kuno kuti ndione kuti ndingakubatsire sei. Kundibatsira mungandibatsire zvenyu asi ini ndikunzi takura amai vangu asi inini amai vangu handisi kuda sei? Hausi kuda. Zvandikutaura izvezvi ini amai vangu handisi kuda. Saka varunzi vafe nhasi amai? Eh, nzi vafe nhasi. Vakadya chingwa chandikafa ndadya inini wozodya nokuti anzi amai ndovakauya achiti kudzi kudzi mukati asi anga akapfeka fesi yaamai haasi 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 anga akapfeka fesi yaamai amai vangu zvakaoma zvakaoma. Saka tokuunzira here vanokubatsira? Vanobatsira kuita Vanokwanisa vanoita zvemweya vauye kuzokubatsira. Hanzi ivavo na narume wavo ndovandikuda amai vava narume wavo ndovandikuda futi vava vada futi kuno yeah. Wada kuti vataure kuti chii changa chamboitika pandiri. Dai pasina abata ari ini ndanga ndichirarama here. Amai havasi kutogutsikana kuti ndiri mupenyu. Kutongoti haa zvikiitika zvikiitika hazvisi ende zvanga vachiita zvese munzeve dzavo vachinzwa zvese ndini ndanga ndichitovaudza kuti so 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 asi hameno kuti kunyandiri kukamira sei nhasi. Amai ngavasatouya zvavo kunyandiri. Vakatouya zvavachitaura zvavakutaura kuti eh, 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 hameno. Nyaya iri ipapo ndeyekungoti baba naamai ngavangoti vakadya chii mwana wavo chete ndopera saperera ikoko kunoko kuharare ngazvikasvika eh ndizvozvo vakuti ba ndakafa asi inini ndakafa shuwa ndakafa andinotombonzwisisika kuti batari chii chikawo chawakaita kuti tisvike pakudai so vana vamai vangu vakusara vachishupika Amai vangu vakauraiwa inini ndinoita sei? Amai vaiti chii nenyaya yemunamato? Ngo asingakuudze kuti minamato imwe yamukundiitisa haina zambuko. Vaikuudza inga kuti musambodai musambodai musangondimanikidza kudya mazai musangondimanikidza kudya mazai maindimanikidzirei chii? Eh? Ndini mabi maindimanikidzirei kudya mazai ini ndakadya vangu vana vangu vangani ndikadya Kunzi ndivo mukanguti daira daira eh vakadaira inga wani kuti vakadya mwana wangu saka mhosva yavo ndeye yawana ndeye Eh? Vakabvuma. Eh, vakabvuma kuti ndi ndakadya nokuti eh zvakachiitiwa zviri kuitika pavari zvacho eh, zvakaoma ini ndakatovarova kuti vavhurike pfungwa ivava vakapusa shuwa mai vavo ndakatovarova kuti vavhurike pfungwa vazive kwandiri inini ndichishandisiwa inini shandisiwa Unoshandiswa uri kupi? Ndipo pano. Tori kuHarare una bata ari kubasa. Ndokwadiri kubasa. Ndokwauri kushandiswa? Mm, ndikushandiswa kubasa kuHarare mabata ari kubasa wangu akandiraramisa. Kuti vaudza iwawa kuti mwana wenyu mupenyu amai musatombocha kuti akafa. Asi kuzokuchengetai kwacho kuchashupa naarume enyu ivavo vamukada ivavo nokuti zvakaoma zvakaoma zvakaitika zvakatooma hatitaure eh, hama yangu shuwa kurwadziwa ah, arwadziwa vakafamba shuwa mari yavo yofoja isi hapana kana chavakatenga kana wani vachingoti mwana wangu mwana wangu vasingazivi kuti ndiye wakatodya futi mwana wavo wakatoisiwa futi pamberi amai vangu vanhu vanhu vacho ivavo vari kutoti zvandikaitiwa zvakaoma nyika muno saka tikuyamura sei nekuti tauya kuti tikubatsire Musandiyamure ndisiye ndakadaro nekuti zvikuti zvikuitika zvacho kuti anzi amai ndivo vafe inini ndisiri kuda kuti vafe hazvibudi hazvibudi amai handisi kuda kumboda kuti vafe inini amai ndati handisi kuda kutomboti vaite sei vafe eh. gogo avo ah, uku ndokumwe ikoko kunovamwe futi ikoko asi Mai vangu vakashandisiwa nevanhu vangu varefu vachingovashandisa vakavashandisirei mushandisirei uyu zvinozvi Zimbabwe yese yangoti amai ava utarise saizi yacho yavari vachingodhisa amai vangu dhisa amai vangu uroyi wavo wakaita sei amai vangu wakaitiwa inzwai tsitsi mukoma endu inzwai tsitsi tarisai no saizi yavari wozonzi muroyi mukuru wemuZimbabwe ye yeah? zvakanaka izvozvo shuwa musadaro. Right, saka iwo pawakati ini ndiuye eh, iwe uri kuti hausi kuda kuti ndikubatsire saka toita sei kungouya hangu kuzonzwa izvozvo chete ndoenda Eh, zvitori right futi nokuti ndikasiya ndataura zvataurika kuti mai angu nonguva dzakati anzi vafi vadya chingwa chandikafa ndichidya ninazvikuru siyai zvakadaro eh, zvinopedzerana ipapo siyai zvakadaro asi amai angu ndakaomesera upenyu ndaomesa Zoti vanhu vaungana kuita sei? Yeah, go back to sender yako enda kwauri kuda kuenda. Inini handisi kuda kuda amai. Sei mukuri kundimanikidza kuti amai amai? Nezita rangu ndonzi Melody Manyika. Vanova mukoma next Manyika. Ari kupoterwa nemwana wake achiti ndini Kudzai. Ini ndikuda kutaura kuti chiitiko ichi matangiro achakaita taenda kumasowe chiri chipiri musi wa 3 September vakatanga zviri zvekuma kuma to 12 ndopavakatanga tabva pamunamato wedu watakaita tiri pakirawa tapinda mumba takutanga imwe munamato wedu toda kuti tibate munamato wa 12 ndopawakabva watanga tanga wakaita akatanga achiita semunhu ari kuchema nemweya Kuchema nemweya tichiimba kudaro muprofita anga aripo ndopaakazoti ah, amai havasisiri mweya kuhukira kwavaita ndobva watanga kubvunza kuti ndiwe yani ndobva watanga kutaura vakatanga kutaura vachiita sezvinhu zvezvepamba panga taenda vachiita semunhu achiita kunge ashanya abva muvhireji achiti auya pamba panga tauya ndobva zvikazochinja mumwe nomumwe tainzi ende muchinamata navo pakunamata navo kwataiita ini ndaenda ndanzi sumukai munamate navo ndakunamata navo ndopavakangoti ndiwanga ndichida ndikuda kukuudza zvandikuda kutaura unyatsozvinzwa ndiparamba vachiimba vandakubvunza kuti saka ndiwe yani ndipo akatanga kuti amai ndini kudzi ndauya ndiri kuda kutaura zviri kumwoyo kwangu kuda kutaura zviri kumwoyo kwako ndakatanga kupikisana nazvo ndichiti haungavi kudzi unouya pana amai vako nokuti isu kuri kuchivanhu kwedu hatinyatsozvidzwa kuti mwana anouya kutaura pana amai ndopaakazoti ndini kudzi ndauya kutaura kwandinoda kuita ndoda kutaura ndichiti ezvino ndauya zvine power ndoda kuti munditakure tiende tese kumba kana tichinge taenda kumba ndokwandoda kunobudisira chokwadi changu chese Joshua kwakaedza vachidaro hazvinombobva zvazorora taiti vanhu vakambonzi mborarai timukire 3 o'clock vanenge vakangorara but vachingotaura sekutaura ikoko kwaedza ndipo vakatanga kuchitaura kuti inini ndauya ndoda kunotaura nababa kana ndataura nababa ndovati ndivaudze baba ndoda kuti nhasi vabvume chokwadi chavo chese kuti baba makandiuraya makaenda kuchisa makanoromba kanhu kadikidiki kakari kamushonga keraki ezvino chashanduka yanyuka nguva yavakabva vakwava nodumbu watanga kutogwesha nodumbu achienda nodumbu womborara woenda nomagotsigotsi woti ndini nyoka yacho ndozvandiroita izvozvo wati nyoka iyi akauya akanditeera kunyandirwa ndaigara nasekuru ikasvika ikandirova pachipande munofunga kuti mheni ikandiuraya haisi mheni ikandiuraya nguva iyoyo vanga varipo ndobva vati achifonerai ah, munin'ina wababa ako anova munin'ina wanoreja anonzi bhaurini chimufonerai auye tisati tasumuka kuno agara anzwa zvekutaurwa nezviri apa achibva auya zveshuwa bhaurini achisvika zvakataura sekudaro ndobva tatakurwa kubva kwatanga tiri kumunamato kwakirisiwero kuya tichiuya kumba bvanzi fanogarai mafonera hama dzenyu dzifanoungana shuwa takasvika mumba tikawana mukitchen momazara bva kutaura sekudaro ndobva vadonha futi pasi ndobva vakwava nedumbu zvikachinzi ndini ndabva vaenda pana baba vacho apa svika ndobva agara akazembera kudai vachinzi baba ndini ndauya taurai chokwadi baba akati ini handina chandinoziva but zvakazotanga kuchinja zvakutaura kuti ini ndini kudzi ndakaurayiwa naatete asi atete vakanditeera kwandaigara unyandiri vakauya nababa vari muchisero ndobva vanditiza ini ndobva ndaroverwa ndomatauriro azvikaita andinoziva inini kuzoenda kumberi zvaa zvakungochinja zvabata zvakudzi zvosiya vakunongedza vanhu hobho hobho mumba imomo vanga varimo akunzi kana iwe wanga uripo iwe uri muroyi iwe uri muroyi vazvazongonzi pane varipo apa vakandidyisa nyama vakabatsirana kutora nyama yangu vakadyisa amai amai vanga varipo vaitungamidzwa Ini ndomuziro wandinoita kubva zvitange musi wa 3. Vakabva vati 3 iyoyo takaswera. Musi wa 4 vakaswera. Vachiramba chikafu vakangonwa tii yavakavigirwa nevamwe amaiguru vanogara pachikoro padolphin. Ndotii yavakanwa iyo kumanheru vakazobvuma kudya kasadza kadiki. Musi wa 5 zvanga zvaanani but kuswera kwese havana kudya vakazobvuma zvavo kudya kupi kwakumanheru tashandisa minamato kwanga taenda patakakurunga poriji vabvuma vanga vakudya poriji reminamato vachidya sadza ndindaitogara navo kuri kumba kwavo kudolphin uko Kuno kwavakazotorwa vachinzi vanga vambouya kunoku ndomaziviro andinoita matangiro azvakaita kana mhepo yacho mutangiro waikaita ndomawiro yaikaita. Asi imimi muchitarisa mhepo iyi muri kuona iri mhepo here iri ngozi here eh, ari munhu ane mweya wakashata wangotumira? Ini kuzvinzwisisa kuti nditi ndikudzi wacho dzimwe nguva unoti ndizvo nokuti zvikuramba zvakataura kuti ndini kudzi saipapo anombotaura kuti endei munodzosera kudzi kumba kwavo anogara padhuze nebaba wake mushure mezvo anga ataura kuti ndikuda kuzorodzwawo somazorodzerwo akaita vamwe ndikuda kuitirwa nyaradzo sezvo makaita nyaradzo makavakira makuva ese hama dzangu makasiya inini chete Ndomataurirwo azvanga zvaitiwa. Saipo pakana nharo dzacho ukada kuashandisira kana munamato yacho atanga kutaura kuti Kudzi haasi kuda kushandisiwa munamato muda kumuzorodza pano muri yani ende mumudzosera kumba kwavo. Saka kuti titi ndiye kana kuti pano chiri kurwahwandawo chiri kuseri kwake ipo ndopatinge tisiri kuziva nokuti isu chatiri kuita tingoshandisa munamato chete tichida kuti zvidzikame. Ndomuitiro watiri kuita. Machinzwa kachirongwa chezuva ranhasi tongai tinzwe munoti kudini E, tavaudza isusu kuti kana muchida vabetseri, angave mapostori vangave vechivanhu, tiudzei tinokuunzirai. Asi tasvikira kubva pano pasina kana atora nhamba dzedu kuti aiwa tichakufonerai, zvichireva kuti vari kugutsikana nemamiriro akaita zvinhu. Pamwe vachatidana, anoziva ndiMwari. Andrew Neshamba ndiro zita rangu senguva dzese. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga.